Ngatichitarisai roles of institutions that shape one's identity. Saka ma-institutions atinawo anoita shape one's identity. Institutions like churches and schools teach us values that guide our actions. For example, when we learn about honesty and sharing, we understand how to be good friends and family members. Ngatitarisei this lady being cancelled by this pastor. Saka this lady has some problems and issues. She needs help. She goes to church and meets this pastor who is giving counseling. Saka pastor ava vari kubatsira mwana wesangano, vari kumudzidzisa kuti anofanirwa kurarama sei. So institutions like churches and also schools teach us values that guide our actions such as kindness and honesty. Tinodzidziswa kuchechi, tinodzidziswa kuchikoro kuti tinofanirwa kuva vanhu vari kind, vanhu vari honest, vanhu vasingabe, vanhu vasinganyepe. Role models like our teachers or religious leaders show us how to act in different situations. So role models like our teachers they do show us how to act in different situations. Kana tichiti role model, tese tinofanirwa kuva nemunhu watinotarisa kwaari, munhu watinoda kuemulata, munhu watinoda kuva saye. And angava mudzidzisi, indinofarira vachivhungwa. Ndinoda kuteedzera zvinoita vachivhungwa nekuti munhu ane tsika dzakanaka. Vangava pastor kuchurch, vangava baba fata kuchurch, vangava mufundisi kana kuti mudzidzisi kuchurch. Zvinosiyana nemachechi atinoenda. Chikoshwa pano ndechekuti tinofanirwa kutora zvakanaka kubva kuvakuru. So role models like our teachers or religious leaders show us how to act in different situations. When we see them making good choices and tikaona vachiita zvinhu zvakanaka, we are inspired to do the same. Tawati ndinoda kupfeka semapfekero anoita vamakore, Mr. Makore, my teacher. Andika ndinoda kuita zvinoita ningi. Zviri zvinhu zvakanaka. So let us look at this following some of the roles of different institutions. Saka roles of different institutions. Imi kana mchinyora manotsi enyu mofanirwa kunyatsokuunderline nerula. So roles of different institutions. Akamira sei maroles aya? Ngatimatarisei. Saka tikati A, teaching values. Saka ma-institutions anotidzidzisa ma-values. Institutions like churches, mosques and temples teach us what is right and wrong. Izvi zvakanaka, izvi hazvina. Ndo ma-values acho. They help us understand how to treat others and make good choices. So roles of different institutions teaching us values, role modeling yatabva kutsanangura,
Adults at home show us how to behave. When we see them acting kindly or responsibly, we learn to do the same. Saka munoziva kuti tinodzidza kubva kuvakuru vakatikomberedza. Tinodzidza kubva kuvabereki vedu, vana mukoma vedu, vana sisi vedu, hazvanzi dzedu, vana sekuru vedu, vana mbuya vedu, nevakuru vazhinji vakatikomberedza. Tinodzidza kubva kwavari. So adults at home show us how to behave. Then zvakare, giving emotional support. When we face challenges or feel sad, institutions like churches, mosques, and temples provide comfort and help us feel better. They remind us that we are not alone and that there are people who care about us. Saka zvakakosha izvozvo kuziva kuti these institutions help us when we are in times of need. Then instilling patriotism. Chatsanangura kuti patriotism zvinorevei. Institutions like schools, colleges and universities teach us to love our country. Saka patriotism is loving your country. They teach us about our national heroes and the importance of working together for a better future. That's what patriotism is. Saka kana tiri kuchikoro, Monday ega ega kana riro zuva ramunoita assembly, munoimba the national anthem. National anthem inokubatsirai kuda nyika yenyu. So institutions like schools, colleges and universities teach us to love our country. They teach us about our national heroes. And varume nevakadzi vamwe vakaparara kusango vachirwira kuti nyika yedu ive nerusununguko, and the importance of working together for a better future. Saka tinofanirwa kuda nyika yedu, tofanirwa kudada nyika yedu, tinofanirwa kushanda kuitira kuti nyika yedu upenyu huve nani kumunhu wese. Ndozvatinodzidziswa nema institutions.